tiendese kunani kuna Mdara uzi Mdara ndiye wedu wai vati paitindo iyi bukora ikati iyi mati paitindo indawa vanangoti amgoma chingubononge apa koma varonhonga chi ipapa pacho mukoma uri kurani yani Minister Machakaire mapurisa ekuharare anosungaone kuharare popota chitoti ko president chari kupi president kana makaona video yangadodo ndirowa zvibhakera kana makaona president kumfana ndiye unozine musikazwa wacho ndiye unoziya zawi ndiye nichi ndiye notorious wacho nemusikazwa salbonani makadi kwese kwamuri kuri sei kwese kwamuri zita rangu ndinonzi angu Saint semazuva ese the only zim ango chanzvadzi chamai venyu nhasi ndaita zvokutevera kunoku kwaMutare kune mota yakauya kunoku kwaMutare mota iyoyo tatoti uzobvunza kuti asi haisi kubvumidzwa kufamba here ichiuya kuHarare bhozi iri kuramba kuuya kuzotiona kuHarare saka tatiregai tiitevere mota iyi mucharangarira kana muchaziva komatindo vepaMutare apo vane mota yavakangozongoti vauya kuHarare vobva vatodzaka nayo so ndova ndiroda kukurukura navo nhasi ngomatindo zviri kudidi aiwa boga mgoma zviri sei ndiri boa rise marunnings aiwa marunnings ari right ndisandakanganwa pemataura zvemota yekwaMutare mota ndeye kwaMutare kuHarare kune 2 Greatman naChipo koyo uri kurwei aiwa ndikutaura kuti mutaradzi mota kumanyira zito takanzi inofana kupota ichitiwinga kuHarare koirikutadza nei aiwa kuHarare kune dzeko saka haitenderwi kufamba muna Mutare road mapurisa ekuHarare anosungaone kuHarare yekwaMutare anosungaone kwaMutare aiwo neviolence aza zvididi mngoma aiwa boga mngoma aiwa bo kurise zvako kuno kumakomoyo aiwa ndiri right ngoma chekutanga ka inana umbozokuonai kubva paipai chekutanga rega nditi makorokoto nemudziyo munyowani aiwa tutenda Mwari wakabva kuna His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe Dr. E.D. Mnangagwa ndototi makorokoto aiwa chokwadi handiti chokwadi ngoma chekutanga imi munozikanwa muri munhu way back before that muri munhu aizikanwa ndezvipi zvamainyanyosikanwa nazvo zvamungade kuzviidentifya nazvo paonline apo alright inini chekutanga chindodzikana nacho I'm someone asingade with my condition handi someone anoda kunzi nditarisiwe pasi alright izvi zvekuti anko zvekuti muri anko Saint zvezviya mukatondivhiringa ndokudonhedzai pasi ndokuruwai zvekuti amine wheelchair handizvitarisi because I'm someone asingadi kutarisiwa munodhinda izvozvi ndikapesana nemi munorowa ngoma nemhenhere kana nemaoko zvibhakera aiwa bosi zvibhakera ka aiwa zvibhakera uchada kudai umwangu unoenda kupedzera mukadena munozoona mukadena murume uyu anenge ane mheni chete aiwa mukadena munozoona uchamurungotirai kungoexpressa per se is not saying is violent but per se murungotirai kuti aiwa amudi kutarisirwa pasi nekuda kwecondition yeah that's true tiri papapo inene chakaita kuti nditange kuzozikanwa nezvinhu zvakawanda zvindinoita alright pane zvinonzi zvinoita vamwe zvematongerwo enyika tinoendawo ikokoko tocampaigna alright but nechicampaigna is not kuti tichida kuti uhwine but kutaradza vamwe vanhu kuti no if you are disabled you can do it saka right timboenda papolitical journey yenyu imimi I remember maimbocampaigna kuita anizve pekutanga takacampaigna DCC secretary for disabled yes then ndakabirirwa because of handoziva vanhu vakazoconfessa at the end of the day kuti takabirira because vakanga vega vanga vakuzvitadza vakuti come and help us kati no makati makahwina itai alright second tobva for councillor alright we are 8 people pacouncil papapo then vanhu vakabirira futi because tasina mafunds imi mkomatindo munongobirirwa makaita sei I know ndingachifesa mapolitical muscles alright there are other people yekuti mukaenda handiti vanhu vanofunga kuti maybe saango Saint mukauya mukavaudza chinhu vanolisena kwamuri more than isusu alright ndo zvinoita our black people tine pfungwa dziri black alright our skin is black and our heart is black zvese zvitiri black but kwete vese ivo vavo vacho vanenge vasikabelieve kuti no if you are disabled you can lead them to Egypt to heaven alright alright saka handei ipapo panyaya dzepolitics
ndeapi machallenges amunoti ndakafesa panyaya dzepolitics mukutraiwa kublendawo nevamwe? Ya chinhu chekuti titry kudai zvinotinetsa ndechekuti pane panonzi mazera edu isusu pakanzi pane kansela ada kucampaigna vamwe vanenge vaine maresources vachibhekwa nasomeone uyu ane zita rakakura vanotengewa madoro isu tinoda zvinhu zvegenuine kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka tesi zvina mari dziya dzekuti tizotengera vanhu doro kubikira vanhu sadza zvakawanda wanda saka vamwe vanobvaona nga iwewe zvauri kuita zvauri kutaura kuti chazokugadzirira chakati nezvakati mataulai unogadzira sei uchitadza umbotenga doro iyo utazotenga doro iyo utenga sadza muri kuona saka zvinhu zvinonetsa izvozvo kuti vanhu vakubhilive then vanhu vanomhanyira kupi kudoro nesadza kuya ndo zvimwe zvinhu zvinotidzosa kumasure saka ipapo ndo pamuri kuona kuti makaita challenge ndo petakaita challenge papa alright taona kuti muri kutraya zvese izvi ndoda kuti ndipajambe tikurumidze kusvika pamakazoona zita renyu richitaurwa kunzi marecognizwawo na his excellence the president of Zimbabwe matodano matonzi uyei muzotorawo chifambiso chii chakaitika mungatitora pajenero kuti what really transpired? Alright, chakaitika ndechekuti inini I like social media zvekudaro. Alright. Then pane pendakatombotaura nemi angosendi doti ndimbomonane chichi but Mwari kana asati atendera panguva yacho azviya timanikidzi su tichiite vanhu venyama asi Mwari kana vakazoita zvaziitika nhasi izvi taigara chitaura but vamwe masingazivi mune muchiwandiwa ndiri pasocial media pane post yakaposta Minister Machakaire vachiposta vakati hamichazivi vakanga vaine mayouth ekusouth Africa. Alright. Ndikati imi Minister of Machakaire munogara muchitisiya behind as with disabilities. Kana ndichita chinhu I don't do it for myself. Alright. But for others. Kune vamwe vari kumamisha vanhu vasikatokwanisi kuona mukana wetawana uyu saka ndataura pasocial media Minister Machakaire vakareacta zvekutoti ini ndakatoshamisa kuti komukuru uyu nepost yainayo ari kureacta like this why votoreacta you are toxic what zvimwe zvinhu vanhu ndo pavanhu panoda kana izvizvi tikatazotowirirana vanhu ndo panotoda but petichiwirirana vanhu hapadini patoriba ipapa vanhu votoreacta paya inda kutofoniwa paya vasungise minister atoiti ba mukomana wakazodai ai umwe mundoita manager wako ndokudai tokumaneja zvinhu zvako inda tine confusion dzakadini dzakawanda. Inini my intention was not to fight Minister Machakaire. Tachitry kuzama kupave way for other people with disabilities. Alright. Kuti tionekwe utinzwikewo. Ndakutoshamisa paya pa social media ma Twitter. Ndakutona ma likes amwe kutoti izvi ndikaposta chinhu achiite ma likes yo million. Inera. Proti kune vanhu vanenge vakamirira kutoti pakangoita sepaitika hondo ndo pavanomhanya kuno. Ndopavanomhanya. Ndakutona ndakutofoniwa nanu. Vaikukesha kutopinda paya. Lesa $50. Lesa $100. Kati madhamara ipoere. Kati ayo isusu chive chidiki. Hatichofana chidiki. Kune ka language kedu kinoshandisa todi tafada ya mari yacho. Ndiye kuti ndiye kuya. Avatafada ya mari. Pasina nguwa then ndakafana nerimwe timu rangu vanonzi Mr. Chitoa. Chito zvaitika zviya but uruti chinga inena nditone confusion. Bozi na minister inini nisichi nasipa kuti tite fight. Plus inini nezvandiri zera rangu. Uyu munhu mukuru. Watinototiwo ndo vari mutungamiriri wedu wachiyungu mayouth. Pepe vanatofoniwa kazi kuda kuona ministeri. Ndikati minister da kuwaona Yeshua. Rabeko vanatobhukiwa ma appointment. Ndasvika minister vane meeting dzavo kazi no vatondiona ndiri vari reception. Asi ndikapedza vanhu aya ndakuona Tinto. Haruna minister but anenge kutorota but zvitakaita zviya. Kuti minister vari vachati china ndofunga kuti ndotangira papi. Zvinhu zvitondiremera paya. Kati vanapofunga kuti ngadini ngatiende. Wakuda kutorowa mbuzi. Ngatidzoke kutari. Ngatore pasi. Topinda munatenda todzoka pa 10. Kati ayo ngatingomire. Tangomira paya taona minister. Tinto ndiwe ngati Amin sovataura muzeri zvakaitika zviya zvakasheka the whole country. Minister madaro kune mukomana vadaro Greatman vapindura zvakapindura Greatman hazvichitanga confusion munyika. Minister tagara paya saka ipapo ndagara ndiri kuactana na Chiwa kumadrama. What I like kuna Chiwa is someone asingatsari munhu. Alright. Kune kwatakasangana Chiwa then taninga 2-3 years tichitese chitofamba chitofonerana every day
vanangoti chiwa ndinozigona but ini asikazigoni ndiri mune musikanzwa Alright. zvikuye kuti handizigoni ndinoita gona musikanzwa Alright. ndo ndinozogona mukati musikanzwa ndinorowa ndinongorwa chi zvemusikazwa pepe chiwa akakomodeta kuti mfana wangu nemusikazwa chi wake until today tiri chese nachiwa chingodi chingorowa machi maweeks nerimwe timu rese rinouya chingorwa chi maweeks nachiwa ndirakasununguka toenda torowa maweeks. Alright. Tiri papapo vatadini tobva tatifambe papaneka mwedzi saka alright tiri papo muna minister tinomachaka here muri muoffice muri kukurukura makazotanga kunzwanana despite the fact yekuti pane zviya zvanga zvamboitika makazotanga kunzwanana zvakanaka and first time yenyu encountering a cabinet minister makanzwa sei nematauriro amakanga maita nawo? Minister petakataura isusu tangoti petakatanga kusvika mukuru ngaziyo chichonofarirayo chonoshuvira ngati mukuru kureva kuti vakatanga kutokuakomodetai vakutotaura nemiwo zvakanaka muchitonzwanana zvekuti ndakatoshamisika kuti kutaura uko ndekwamwari here kana kuti zvinhu zvakatondivhundutsa kuti mataura tamukuru uyu ndizvo here kana kuti but takazotoona at the end of the day kuti aiwa no ndekwamwari pandataura ngati mukuru onai ndaya panapa zvikanzi chichori kudewo ngati mukuru inotoda chi mota ndakaakwa bosika akwa bhoka feel safer plus chi zvimwe zvezvi tichingopinda pakawanda mukuru akati iyo kana utoda mota ndichadini ndichazamawo nepandinogona anokuimbisa papapo ngangoti akudini kutaura kwengoti tidini tibudani ati mukuru ini mari yebhazi handine kwende pamutare ndakuti ndinodino ndokamozve tabvika pahasha watosvikapo tasvika pahasha mukuru vho ndorongedzera zvakandirongedzera serious vandirongedzera zvakandirongedzera vachitofara so happy zvekuti ini ndachitotya ndingutonyara kuti zvakaitika pasocial media zvezve mamillions views saka uri kuti mukuru vandori vanhu vanotosvikirika vanototaurika nawo zvakanaka ende vanotofara ndichasvika ipapapo ndizotaura mukuru anosvikirika kana ndawasvikiriki ndichazonditondedza ndizomutaura kuti aiwa mukuru wandodini wandosvikirika zvekutodaro zvinhu zviri pasocial media zvimwe zvaizvizvitoona zvezviya vandasvika ndatotaura namukuru akati alright bo ndichadini ndichazama nepandinogona ndati tapedza nga mwedzi ndakaona mapermanent secretary wawo mapi awo orondifonera tindo pane zvakadai kuti udini pakapuwa comic euda mota pepe ikabva ndakomenda futi ikati imimi minisa mupana comic anofamba ya mota iko isusu mutinyimire mota minisa akati mfana uyu akanokomenda papost every comment dzinotoitika ndinotokomenda dzana ese vanhu anozviti chakati tinokomenda bandatokomenda minisa mapa comic weisusu mutinyimirewo tiendeseyo kunani kuna mudhara bozi mudhara ndewedu bozi mudhara tichingomona pamaposta pamabillboard pepe pamazambia pamatshirt pamamota tikatotombomuono chi live kana mudhara chiti living no one behind kana isusu tisikamoni that's living chi makutozisiyawo minista akati atindo rikatizame kutodini ndati kuti 11 o'clock nandiri kubasa kwandinenge ndiro ola varindifonera 4 o'clock ufana kwa muharare ndi DJ Ola ngati agwarare sei vazifika muharare na 4 o'clock auchazivi chasvika sei but svika na 4 apa dzadziri nguva 11 o'clock isitokwira mabhazi atenda zvemakusena aya zvikana 10 anenge apera kwauchitry toita sei 3 o'clock ndamuharare ndara tasvika ndinoona DJ Ola paya vatatoona interview yedu tindo ndiwe mwene webhawa taura tizwi nana great man nana chipo zvichemo zvenyu vanhu nemadisabilities kati isusu zvatidunyepa kana kutini tikusirirwa behind like chimwe chinyenda ndakangamwa kwamutare kunoku tinda zvetinoita but kwamutare kunoku kuonekwa kweduka kuri very slim zvinhu zvese zvinoita kuharare zvekutoti dai isu taitogara kuharare zvekuti panhasi dai so dai musotombotoona zvekumhanya matotinetseko motona sei but tiri kwamutare tinoda kusimukira kuonekwa kwedu kunenge kuti ku very slim vanhu vari kwamutare kunyasa kuonekwa zvinonetsa tine vamwe vaimbi vakawanda vari kwamutare kunoko zvipo zvavo zvakatongoperera chi mudzimba nenyaya yekuti chi hationekwi kwamutare tatoona DJ Ola paya tatosangana paya zvikanzi tatopedza interview minister tapinda pa online zoom tataura na minister paya minister ngori kwangori vatangotaurana tawimbisana ndangoti mufesi uyu unogona ngonyepo minister unogona ngonyepo bozi hatisina trust tanzwa nekunyepewa mukuru
office to office mapepa tinawo kungozi tichazomudai zvinhu zvemadisability zvinonzi tichazodai hazvinzi ipapo vatangoti maybe ingori chi same skill vanhu vapedza interview paya takutenda kupi anhu akuenda kumba great man aroti bhapa mota make chipo bhapa kunotoni kwawo tasara paya ngati adijeola pekurara tidini atina tichimire kwa mutare kana mutibaya mtona zvotoita chi zvigunduru torara muharare paya mtown pamakadi box todini tofuga vadza alright aiwa bo vafundira minister team rakadai minister vatisendera chi mari yekukeshi ende kuhotera alright vaziende kuhotera vari munoziva semageto youth background padeni hapana mira mushi kati akuhotera $100 $200 tasendewa inobva yapera vanangosvaka vengodini vengosara musoro kati aiwa atiendi kuhotera munoziva mageto youth ya pane pakashata kangoti ziye kwawadini aziziya natsa kwawabva ziva nhamo yako vatangoti isusu mwari tambodini tombororo petomborara minister akatoekita zvekutoti takatoshamisika program was going very well kazi naminister tichenda kumubatsira kuti mune mukuru kati kudini mutauro inini I do politics, I do social work zvekubatsira vanhu nanachiwa tikaona kana ti hembe tawana tinobatsira vamwe vanhu vanonge vasina inini chitobatsiriwa but I prefer others zvemadhirama zvese zvitonodini tichingoita chendawana ndoita so that handizofungi kuti no I'm someone ari muwheelchair you know kana pamabhebi alright it's okay kwayo madam aiwa ndikutaura kuti chi mabhebi handidi vanhu ari muwheelchair madam angu she's able bodied zvekuti todo someone chi alright ndandafunga kuti wakurasika because tindo ndomutyira unoziya aiwa tosachikirewa ndomutyira blessing ndikati ndozonzi ndauya kwamutare uzokanganisa marriage yati he's married by the way this guy and the wedding December usadaro zvikafamba zvakanaka kutondinvite here kana kuti ungondiudzawo munouya tichaona makamera alright tichimurodika tichimumaminista tavape paminista alright tasvika naminista pane papasarira pane zvinhu alright pane pakanganika zvinhu zvakawanda saka tomataura rika saka tina minista payapayaka barazi na minista pane chi sapatina it was my first time kuya nandos yava first time udya nandos taingoiona but kudya was first time kuiona kuidya was first time but kuiona several times atingoiona nandos but kuti upinde mwanyoita kodini minista watengera nandos tajera manzi mamirinda minute maid iripo mahombe zvezve minute maid minista ati ngatidye kati mukuru alright kuroti makatombogara pasi mukadya naminista takatorowana ivo vari apa imi muritora patable pawo pakabva iwewe nani ini nemufana wangu John na iyo nerimwe timu ravo ravanoshanda navo vakadzi vanoshanda navo maPA tiri kuti maita magara paipai sapatina yawe nandos first time yako kusangana nenandos chii chakabva chaitika ane ndomboroti vengo chingozwa kuzi kana ukangodya zvinhu kumba kwavanhu pane vamwe vasika kufarira vanokufarira vanokwanisa dini kuenda saka takabva nangourwa nekafiyeka yake kungoti anokwanisa ngoenda through zvinhu zvetatangoita zvazvo yangu yauya nandosi takandozi iyi paitindo iyi pakangozi paitindo ana ivati waimati paitindo ari waivati paitindo iyi bukora ikati iyi mati paitindo indawa vanangoti amugoma chingubononga yava koma vari onhonga chi ipapa pacho mukoma uri kurani minista machakaire because apa tata kuita united tahapana we are family na mukoma kwatoshanda kuti kumfana wangu zvakaita pasocial media zazaya koindawa we are brothers saka kana zita kuti takunesana pasocial media chi ati amukoma chimonhonga yapa mukoma vanhonga makwe mune yako yatindo mnati mukoma futi nhonga yapa kusvika ndisetisweko zvazveshuwa ndavana zvotangototi takutoyatesi saka ivo havana kubvunza kuti why kana kuti chii vakangonhonga semunhu ari innocent havana kubvunza kuti why havana kutoziva kuti uri kuzviitirei havana vangoti semunhu uri innocent hapana problem ivo vaitozviita vachitoti tiri kuita in love izvo tindo ivo wangaone
ini munongooneka ngafungwa kuti anoka guilt sevanhu vambodi vambonetsana saka tongonzi ngati chingodya plus chikafu changonzi chiuye ndechatindo tipai tindo ichi saka unongoona kafiya kuti no waimazi tipai tindo ichi kungoti akangafiye kasiko ka mkoma tora yapa mkoma vanonga zveshuwa akanonga mkoma nonga efuta apa ka3 akanonga ka3 kunyama machips vanonga futi machips bread apple ivo vari inosenda vasi kuziva zvavo kuti tindo ari kuzviitire ina ndotofunga kuti munongoziva kuti semageto use tinokalkulata kuti apa muri kuona tatatofunga tatoahedi isusu saka pepe zvadaro madya mazoenda kuhotera hande pazuva ramakazondosangana nemukuru wenyika petasana nemukuru wenyika takanga tiri takabva bozi takati muswe mande muswe mande tatiri kuharare bvandaya kuno kwaMutare tatanzi mirire mukuru musi wechitatu tona mukuru wenyika muse China yonamboti anogambodzike kupi kumba unogona usikomba kwapazwa ka kamene kuna madhamu mande ndatoya kubhazi Tuesday manheru zvanzi mangwana makuseni Wednesday ngasangane kupi kuharare pakati takataura pacho kusangana apa ndiri kwaMutare vanorofonera vaona zvitindo iyo uripi ngatanda kwaMutare kwazi chikwira manheru apa mapast 10 manheru apa inoona ndaangwa dzine dzandichafenda kadini ndakawina ndikati ndatomubhazi rofonera wapi ndapakati chinyepa ndiri kumba ndakatora pamba makuseni varasvika kupi unozvichi kuhotera kwatatabhukiwa kwacho kwekweya ndatosvika paya ndovarazi kuState House ndasvika paState House zvikanzi pane anhu 5 atino pamota chinhu chachiri chekuti mafanizi unoziva mafanizi ka puwa mota kuti puwa mota kuState House kuti haya mafanizi arudini arutawa ameno pamwe chimu rangu rina rodopuwa ndasvika paya wotozi mazita wotozi Great Man Chipo Yezeo yonzani nomwe Michelle tapa 4 apa ngotochi timu racho tanongoperekedzwa zviso zapana tabva kwaMutare joyride ngono chipa State House mazuru tendai hane kotozwa papapa kotorova pepe kotopinda pepe excitement kona mota dzadziri hamune mota zvekutodaro meme muState House meme zvokuti uchidzitarisa soshaiwo kuti amarati pane magonyeti ngati ndo rangu ere magonyeti ngati apa ngotopa gonyeti chichi mabhazi zvakawanda zviri meme kono ngoti ameno kotina mota nemategi 5 mota dziripo ndangoti timu rangoti adizi ndo zedu tatogara paya 10 minutes 20 minutes tamirira mukuru vatouya mukuru kana makana mavidhiyo minisa machake ere samukoma vatongomangaraona president kuti uyu anonzi Tindo angatopopota achitoti ko president chari kupi president kana makana vidhiyo angadondirowa zvibhakera kana makaona president kumfana ndiye unonzi nemusikazwa wacho ndiye unoziva kazi uyu ndiye notorious wacho nemusikazwa ataiwa mukoma wangu andizova kazayo ndiyo ndinosikazwa pane timu reseri angatopopota president anenge watagara panapa hauine president wacho kataiwa mukoma andizova chichi tiripuwa mota dzedu veve tagachidzwa wakanzwa sei wewe mukuru wenyika vachikusvitsa chipo takaona zvaiva pamavidhios ka wakanzwa sei mauri mandiri kuti ndakanzwa sei handitozivi ndakanzwa sei because ini ndakatoshamisika nazvo kana nanhasi ka zvitongoshamisika nazvo kuti zvakatoitika kwatiri here isusu sezvo nharaunda ichitishora but Mwari wekudenga nemukuru wenyika vachiti recognize zvinhu zvinotoshamisa kuti saka kuti runo vanhu vakadai so zvinhu zvakatotishamisa isusu wacho petakabva tapuwa mota takabva tazi dzidombogaswa gaswa mapepa kuti dzifambe zvakanaka ana exemption manumber plates usadaro mota ine exemption apa togeti tongosvika ngoti right pindi kotopinda serious tadaro mutero zvese hapana zvese muri vana vemukuru wenyika saka munongofara ndo petinozobhilivha kuti kana vanzi inovakwa nevene vaye ndo petozoti hatapo pavene bozi kare pezvaitawa taingoti handezvevamwe but zvinhu zvekuti zvinokwanisa kungoitika kune anyone usikatarisiri saka zviri kubangu mangwana zviri kuno umwe aitiwa todini we celebrate together aiwa regai nditi makorokoto ndofunga tiri kukurukura namukoma Tindo one of mabeneficiaries vakabenefita kubva kumidziyo yavakapiwawo nemutungamiriro wenyika paya pavanenge vachitaura zvone aiwa living no place and no one behind
ndofunga muri kuinzwa testimony yamukoma Tindo ari kutaurawo his side of the story kuti chii chakaitika kuti vazosvika pavakasvika kustate house, despite the fact yekuti pane kupindurana kwemashoko kwavakanga vamboita wavari kuti mukoma vanova ivo minister of youth Tino Machakaire, avo vakazovaratidza love zvakare yakanyanya kusvika vazovarevererawo vavataurirawo kumukuru wenyika. Kutotaura kunoku kuuya kwavatoita panapa tiriitira interview vatouya nemotikari yavo, saka kumaraini vanhu vakatanga kugamuchira sei mane chenyu kapa? Kumaraini ndakutopisa, ndakutotyisa because mota idzo ndedzevanhu vemuhurumende. Alright. Saka takutozota tori hurumende yacho. Alright. Saka donzo rekuti zvoni leaving no place and no one behind munoti kudii nazvo izvo? Chidonzo ichi taingoti chinhu chinongotaurwa pamasocial media kana pamatv pazvivhitivhiti, but kana zvichiti zvichimbouyawo kwatiri zvozomboenda zvozouya futi tinoona kuti aiwa zviriko, hazvisi zvinhu zvekungoti zvinongotaurwa kana ziminana. Zvinhu zvinhu zvoriko, it's real. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira. Shoko guru ramungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe pazuva ranhasi nderekuti kudii? Tiri panapa Youth Spotlight. Tiri Youth Spotlight ndepekuti isusu sevanhu vanorarama nemadisabilities tinewo vechidiki vanoshandisa mawheelchairs vane madisabilities. They are not given mukana, like handii kune vachidiki vanotamba bhora, but isusu zvedu zvevanhu vanorarama neurema hatinawo masports edu atonyasa kuti tinoita. We only specialize neana zemaparalympics games aya. Once. It's once. Zviri zvekuti vanhu vechidiki ndo zvinozotifosa kuti tizotora mutoriro madrugs. It's because hatina zvekudini zvekuita. Asi tikawana zvinhu zvekuita macomputers aya muna ICT kuya tikanga tichizo pane zvese zvaitika uyai tichitomanikidzwa zvouyai uyai zviri zvinotibatsira kuti tirambe tiro vanhu vanonzi vanhu kwete kuti tinge tiri like animals like wild. Nokuti vamwe vangu mukavaona mukaoisa apa vanenge vaine mafungira okuti no imudotora interview imudotora mari tisu handiti kana matonza painterview tipe mari handiti. It's because mararamiro edu isusu zvese tinoita chigweja chichiti pese panonzi pane mari panonzi panoda kuonekwa tosvika. Saka noti vamwe vangu vafana kutreatwawo kuti zvinhu zvakaizvi zviitika munyika we should also benefit and have the sweetness of the country. Zvinhu zvidini titambire zvakanaka ndozvetinongoti semayouth ndozvetinongoda chete. Naminista wedu Machakaire vari kuzama nepanogona, asi vakamboti fambe kwamutare zvinotifambira zvakanaka. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira ati patiri kutaura namukoma Tindo tiri kunoko kuManicaland kwaMutare kwatauya kuti tizombonzwawo his side of the story kuti zvii zvakazoitika kuti vange vari vanosvikawo pakupiwawo mudziyo wavari kufamba nawo wemhando yeMahindra. Sekuziva kwenyu kuti vakapiwa aripo 5 ivo pamwe chete nevamwe vavambodoma mazita. Aiwa, zita rangu ndinonzi Uncle Seinda. Nhasi ndanga ndichikurukura namukoma Tindo. Mukoma Tindo, maita basi nekukurukura nesu. Asi munobvunza ndioneke peni? Imi mana kubvunza. Mukoma Tindo anotonetsa. Mukoma Tindo totowakonewa. Tenda kutobatwa zviwo bhuko. Munobatika papi mukoma Tindo? Because mukona chinoitika chi? Tinombota saidu panonzi mashow. Asana bona show inonzi pana Great Man kana pana Chipo. Alright. Aripo. Hansa ndamboona inani. Inini ndati inini. Imi kana makaona inini ndati inini kuside kwangu. Muriro mahombe. Mashow aya nditi. Saroto uyo kana nangaona pa ango pasekuru. Kuti kana idozoti bhuka netimu rangu anachiwa ndese anotofamba nawo kuti bhuka tinotoya toita ma-MC anandonakiwa tikasvika kasaseka vanhu vanonga vachitoroya but kanosvika royi haundonakiwa tikatotaura kuti katikatohotsira cheche undoseka kuti tangohotsira chete nongoseka kuti pahotsiwa apa zvatoa. Munobatika papi? Izvi ndobatika mukayakumba ndinooneka pafoni ndinooneka 0 chii 078 235 28 53. Alright. Facebook Tindo GP page nepakati Tindo GP tere mazuru zviripo mukadaro zvinotobuda pane photo refoundation riripo pese pana TikTok. TikTok ndakachinja inonzi Mutare president because kwaMutare kunoko ndakanzi State House ndini
president wekwamutaro kunoko. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira pavanobatika. Nhamba dzavo ndidzodzo. Mukoma Tinto, regai ndichikutendei. Aiwa, thank you so much. Thank you so much. My name is Uncle Sein, the only Zimbabwean uncle. Ndosaka ndiri kuno kwaMutare nekuti Zimbabwe ndini sekuru wayo. For now ndichiti it's much love and God bless you all.